Ngatibikei zondo. Zondo riya ratsvukira riri muoven. Ndiro iri ramutray. Tiri kuona rakatsvukira zvakanaka, mvura yese yabva. Saka takutarisana nekuti tichiisa zondo redu musupu iya yatagadzira seizvi. Saka tichatora zondo redu tichiisa pisi nepisi tichigadzika mupoto iya ine muto watafana agadzira. Taisa maspices edu, taisa madomasi akaomeswa, pepa yakaomeswa, mahanyanyisi zvakangwa zvaibva. Saka taakuisa zondo redu sezvizvizvi. Tichatora pisi nepisi tichigadzika mupoto kuti zondo redu rinyatsotanga kuibva richiibvirana nemuto wataisa. Zviya ndati hanyanyisi yedu ngaifana yakatsvukira kuita kuti tiwane broth yakanhuhwirira. Mumba medu munyatsoita muchishinyira kuti muri kubikwa zondo. Saka sezvizvi tiri kuisa rimwe chete nerimwe chete tichigadzika mupani kuti tichitanga kubika zondo richitanga kuibva. Nekuti tikasaita kuti riibve zviya raomeswa rikatsvukira riri muoven. Saka from the oven taakuchiisa mupoto kuti ritange kuibva. Kana taisa mupoto mune supu muya, tinofanira kuzoisa mvura inoita kuti zondo redu riibve zvakanaka. Cherechedza kuti zondo iri harichabva pabhonzo, rinenge raibva nenyama yaro haidoni kubva pabhonzo. Nyama inobikwa seizvi, zondo rinobikwa seizvi. Izondo rakasarudzika zvokuti muchazorida kwemazuva ese.